DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mugofamba manga ndichiita mumastreets esocial media ndasangana nethis posts ndikati regai ndiresponde ndireacte kusentencing yevakomana Mike Chimombe naMoses Mpofu. Aiwa, ndiri kunzwa kufara, ndiri kunzwa kunyatsopombonoka, ndiri kunzwa kupembera. Even kana mamba nhasi ndine time ndinofanira kutenga ndonyatsonwa ndopisa nyama ndichipemberera justice system yemuZimbabwe kuti vakomana ava vakaba mari yembudzi. Vaba mari yembudzi vakomana ava vakanotsvaga mahure online kubva kuHollywood akauya kuCape Town vakarova sadaka vachigeza maoko neshampeni yema$6,000 US. Nhasi vasungwa kudai voti hanzi hurumende ngaivanzwire tsitsi, hurumende ngaivanzwire tsitsi. Apa zvamanje manje apa I'm in full support with the government kuti mbavha ngadziende kujeri. But ndiri mfull support imomo nehurumende ndiri kutiwo Chivhayo akaba mari yemagetsi. Muri kuita sei naye? Mutongo wamangorova nawo iwo ana Chimombe naMoses Mpofu. Tina Chivhayo futi uko ane mari yemagetsi nedzimwe mari dzakawanda dzaari kuba. Makabvira kudhara muchiti muri kuminvestigata vanhu vezeki. Vamapinda mubako muri kukwata here? Ari kupisa here? Chii chiri kunetsa? Tinongoti zvinhu zvingoita fair. Hurumende kana ichitonga yongotonga. Yongotonga chaizvo chaizvo. Ukarova Mike Chimombe nema-13, nema-12, nema-15, worovawo Chivhayo ne-20 rake, worovawo Nhingirikini, anonzani Chiyangwa. Chiyangwa orovawo futi naye, anatembwa muliswa mhosva dzavo tiri kudziziva vanadzo. Vomboenda mujeri vakomana avo, vodzoka vane hunhu. Even General Chiwenga vakataura vakati aiwa, vanhu ngavadzidze discipline, ngavapinzwe mukati. Hazvina basa kuti mwana wani. Even ivo General Chiwenga wacho vandori nemhosva dzavo. Ngavamboongororwa futi vapinde mukati. Twataziva kuti justice system yedu yasununguka, yapombonoka. Vanhu vakungoita sei? Vakungoti vakapara mhosva, vanonokandwa mukati. Saka tiri pakuomberera hurumende nebasa hombe ravabata rekuti Mike Chimombe naMoses Mpofu vapiwe makore avapiwa ivavo. Inini I don't feel sorry for those guys. Pane vamwe vanhu zvavo vaifanira kuzowanawo mbudzi 1-2 dzingadai dzakatobereka izvozvi, so dza256 dzichita se dzichienda dzakadaro. Although taitoziva kuti dai mari yembudzi idzodzo dzakatotengwa dzaitobiwa futi mbudzi dzisati dzasvika kwadziri kuenda, because we all know the system yeZANU-PF is corrupt. Umbavha ndo hwakazara mugovernment yedu yeZANU-PF. Whether we like it or not, vanhu vese vari kuZANU-PF imbavha. Vanoba. Vanongotsvaga pa vanoti apa tiri kudya apa, vobva vastikira ipapo, vapedza kudya voenda apa, voti topinzani basa anoita kuti tidye, voti ngatipinzei nhingi, topinzani basa anoita kuti tiwane something. Saka inini ndiri pakutenda the system, the justice system ngairove futi Chivhayo. Mutongo iwo yamangorovawo nayo iyoyi Mike Chimombe naMoses Mpofu ngaingosvika kune munhu wese, ongobatwa achikandwa mujeri.
mota dzese dzaaipa vanhu dziya hanzi anoshanda kupi Chivhayo, anoshanda kupi uyu, kambani yake inonzi chii, maoffices ake ari papi, taxi yake ari kubhadhara marii. Zvirikuda kuongororwa zvese izvi, zvirikuda kutariswa zvese izvi. Apara mhosva mujeri, apara mhosva mujeri. Inini hangu handina time yekuwesta ndichinzwira mbavha tsitsi. Iwe munhu aigeza maoko neshampagne ye$6,000 US. $6,000 US. Vakomana vaive nemahure akabva kuHollywood vachispenda mari yembudzi. Zvinorwadza. Chimombe akaba mari yembudzi. Vakashata. But zvisinei, muzveti rembudzi iri vakomana vanga vasiri vega futi. Tiri kuziva it's on public domain kuti imwe mari iri kunzi yakaiswa muakaunti memukuru vamunangagwa vakazvibira mari yembudzi futi. Tiri kudziziva nyaya idzodzo. But nyaya yakazongonetsa ndeyekuti vakomana vakazononokerwawo nerimwewo dhiri ravanga vaita naChivhayo. Vavalikisa maaudios ani awikneo achiti ndakachibata kuti mudhara munonetsa ana Mike kana manzwa dzipapinda mari. Ndo mhosva 1 chete iyoyo yavakanzi vakomana vastepa out of line vamakisa. Rega tivadzidzise, tivatiche a lesson. Ndosaka makaona Mike naMoses vakakumbira ruregerero kune mukuru wenyika. But inini zvisinei zvazvo, taurai zvamurida kutaura, itai yamurida kuita, rovai murero wamurida kuita, ndiri kufara. Mike naMoses ngavagare mujeri. Mutongo wakarohwa naMike naMoses ngaurohwe futi ana Chivhayo, vese vanhu vari corrupt. Nyika ite sei inake, because zvinonzi nyika inovakwa nevene vayo. Vene vayo vaita kuti 2 ava vapinde mujeri. Ngavaite futi kuti mukobvu apinde futi mujeri. Nyaya yake yemagetsi nanhasi hapana chati chabuda. Pakangovakwa kakebhini karipo, mbapangofenzwa, fenzi yacho yakutobiwa futi. Saka ngatingoitai kazvinhu zvinoita kuti nyika iende kumberi. Rega tiverenge post iyo tinzwe kuti zviri kunzi chii. Zvikanzi mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo kuitawo justice for Mike Chimombe. Zvamuri kuita Owen kuti nyaya yake iitwe appeal. Mukadzi waMike Chimombe oti inini nemunin'ina wangu plus vana 13 vaMike. Ndiani munhu anorora masisters? Inyaya yemari, inyaya yenzara. Right now mahure asara akaomerwa. And handina mukoma hopo wechimwono. Vanomira here 17 years vana ava vachiri vechidiki. Plus pane vana 13. Inini zvangu hameno tanenge vachita sevakomana. Ena handivanzwire tsitsi ikoko. Ndezvenyu izvozvo. Zvikanzi tichaita sei? Tave kutorerwa imba zvose. Hanzi tave kutorerwa imba, akada kuti dzimba. Imba zvose iye ari kujeri 20 years. Todini ochema kuda rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Aiwa hazvinetse. Mike Chimombe haana kana O-level, haana kana kwaakadzidza. Mukuona mukomana achiflasha mari achionererwa, haana kana kwaakadzidza uyu. But ari kuvaka imba ye800,000, almost $1 million. Wouya ontaura hanzi ngativanzwirei tsitsi vanhu vakadaro, imimi musandifendere panapa handiti. Zvikanzi vakadya mari yembudzi voga. Ngavatengese dzimota idzo Chimombe aimboshamisira ndikoko. Exactly. Vaionererwa vakomana vachizvita untouchable. And tiri panyaya iyoyo rega tibva ndangopa warning kune vese vari kuZANU-PF vari kudya izvinezvi vari kufunga kuti vari safe. Inonzi fare tindike. Kana uri kuZANU-PF idya wakanyarara uchiita zvinhu zvako lola, usanyanyoda kuenda pamhepo stereki.
kuitira kuti zvikashata vanhu vanongoti hamaya uyu aingorova life yake, aingorova mitiro wavo. But manje vanouya papublic platform vachitivhairira, vachionererwa nedzimota dzavanenge vakapiwa, dzavanenge vakatenga nemari yekuba. Nhasi vazosungwa vakuda kuti mhuri yeZimbabwe, hakuna zvakadaro. Zvikanzi pamaidya mari maida rubatsiro here, ngavasungwe mbavha mujeri. Right, vakalaza mari yembudzi vakomana. Zvikanzi justice kudii, vakadzi ngavaiswe paauction avo. Auya kutoda magunanzi. Zvikanzi mbavha dzembudzi, zvikanzi apa panonetsa ndo pachase ndokupera kwavo. Hanzi apa panonetsa ndokupera kwavo. Zvikanzi hezvonesa vana 13 aiwa kana mari iripo here vanenge vachingoita havana kana mabreak vakomana vacho. Zvikanzi aiwa makambofara zvakwana. Hanzi makambofara zvakwana. Vakambonakirwa nemari yembudzi, vachidya mari yembudzi. Zvinezvi zvakwana, ngavachimboenda mujeri. Saka inonzi fare tindike when you are dealing with ZANU-PF. Fare tindike, because mhosva dzako vanenge vanadzo, madhoketi ako anenge aripo, vanozongokubata kuti ta. Ndopaunoona kuti mavara aya aita sei azara ivhu anditika. Zvikanzi ngaagare, hanzi ngaagareko, vanayo mari hobho vanhu ava. Aiwa mari vanayo ndikoko, ngavaite muroero wavo ivovo. Zvikanzi ko vange vasina masavings here mbinga. Aiwa mari dziri kutorwa mari dzembudzi kaidzi. Mari dziri kutorwa, mari dzembudzi. Pakaipa pari kupisa. Ndo nyaya yanga ndangoya kuti ndingotaura nemi mangwanani ano kariko kuseni kuti aiwa hurumende yeZANU-PF inofanira kuombererwa maoko nezvayaita kupa Mike naMoses Mutongo iwowo. But ngavasakanganwa kuti tine vamwe mbavha dzakaita sana Chivhayo vari kuba futi mari. Kana vachida kunyasoti vasapote, kana ZANU-PF yacho ndinotojoina ndotonotsvaga kadhi nhasi chaiye ngavambosunga uyu wekuba mari yemagetsu uyu. Vakangomusunga chete iyeye, aiwa inini ndakutojoina ZANU-PF. Zvekubato rangu randiri rariye ndinogona kumbomira. But tese tinoziva kuti mukobvu ndimunangagwa, munangagwa ndimukobvu. Zvakangora sei? Zvakangofanana. Saka zvisinei, ndikoko. Taurai zvamuda kutaura mucomment section. Sunungukai, pombonokai. Platform ndeyenyu. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.